Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo. Zvese ndezvechokwadi. Handichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Handisi kuda kuwedza. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Kunyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Pamusoro ndine problem. Pamusoro imambo. Ndiri mukati memusha wekwaMadziwa, ndiri mwana wekwaMadziwa. Ndakashaikirwa nemwana muna June. Mwana mukomana wangu, mwana wemunina wangu. Mwana akafa zvandisina kunzwisisa zvisina tsarukano. Kunzwa kuti munhu adonha patractor mwana abva atsikwa apa. Anga ari kugate mwana. Ndakasumuka pamba ndikaenda kunoona pazvaitikira ndikaona mwana atofa mwana atofa. Chii chaitika mwana? Mwana atumwa kuti anotakure huni dzamai dzambuya wake ukati hazvina mhosva ibasa repamusha. Zvikaitika basa rikafamba tikachengeta mwana. Remangwana mangwanani takasumuka tikati semazuva ese zvinoitika kuti tinoenda kuhamiro kunoona kuti kuhamiro kwakamira sei. Takatuma wakaenda wakafona vari kumakuwa ikoko kuti baba taona kumakuwa hakuna kumira zvakanaka. Chii chaitika? Zvikanzi paguva taona pakatsikwa netsoka yemunhu iri pamusoro peguva. Guva rakatsvairwa rikadirwa mvura kuratidza kuti paguva panga papera. Asi wakaenda ukataona zvakadaro. Ndikati zvakanaka ndazvinzwa. Chiisai minamato yenyu mubve ipapo wachibva waita saizvozvo. Wadzoka kumba takabvunga bvunzana nemadzitete newanin'ina wangu wese. Vakomana todini zvinhu zvaitika izvi? Ini nokukura kudari ndini ndasara nemusha. Ndichitumwa nevakuru kubva madzisekuru chinzwa kuti endai munoenda kumarinda kwataibva endai kuhamiro munoona zvinhu. Tichidzoka tiri ikoko toti mafamba zvakanaka here? Tadzoka vana baba taona kuhamiro kwakanaka. Asi zvataura zvataonekwa zvataurwa nhasi nezvataona izvi handisi kuzviziva handisi kuzvinzwisisa. Vana tete tozviita sei zviro izvi? Vanoti hameno ndimi baba. Ndikati aiwa ndazvinzwa. Zvino asi chinhu chiitiko chaitika mumusha muno ichi chinotondiremera kana kuti ndizive kuti chii chambokonzera kuti mumusha umu paguva chaipo kumakuva kunoonekwa tsoka yemunhu iri pamusoro peguva. Ah, ndo zvainzi zviya zvichimboitai tichimbopa nhamba kupinda musango muchitsvaga kuti chii chaitika. Tikati vakomana ndo nyaya yapano munenge vakomana ndo nyaya yese. Taa zvakanaka. Saka wanoenda gadzirai muende moziva motitaura kuti chii chataona ikoko. Vakomana vangu munin'ina wangu asi pane baba wemwana ashaika uyo. Ati ah mukoma zviri kundinetsa kana ndisumuke ndiende ikoko. Imimi baba mukagone kuenda henyu. Ndikati hazvina mhosva. Ndakasumuka newa ndakasumuka newa wako wangu newanin'ina wangu tikaenda kwatakaenda tikanobatwa ikoko zvikanzi musha menyu mune gona ririmo. Musha menyu mune mweya wechikwambo urimo. Tazvinzwa. Zvino mune tsvimbo yakaipa iri musha menyu. Tazvinzwa. Toita sei nazvo zviro zvinezvi? Zvinani izvi? Zvikanzi zviri musha menyu. Nemutaura itaura. Zvakanaka, munokwanisa here kutibatsira kuti zvinhu zvinezvi zvibude pachena musha wedu ugare zvakanaka? Ah, ndofunga kuti pamwe munozonetsana kana kuti ndotya kuti munozotemana kana kuti kuti ndikati madzimai isusu nemweya watiinawo hatina mweya wekunongedzana nemweya watakasiyiwa nababa wedu baba wedu ndibishop asi hatina mweya iwoyo titore mweya wekutoti chechi iri pana paisumuke kuenda mberi hapana mweya wekutumurana kana chii chakaitika toda kuti musha wedu umire zvakanaka takataura tiri ipapo zvakanaka Eh, ndinoda mari kuti ndisvike musha munoda mari kasi toda 400 tikati hazvina kunyanga vakomana tinoita sei tisambonotaura kumba kune wamwe vasara kumusha padare redu remusha tikaunganidzana semusha musha ukagashira zvese vati a zvakanaka tazvona mari tinotsvaga wakazokwanisa kuuya tawadaidza wauya mumusha right tiripo tese semhuri wakati unganidzanai Tikaunganidza newamwe wakanga wasipo newamwe wasiri pano nhasi semusha iwo kunga wokukaungana taungana nawo musha tikati chiremba ngaauye uya uya akatibatsira uya kwakune musangano waida kuitwa kwahonde kumusha kwana sekuru wangu right zvikanzi ngatimbomire musangano upere svika musangano ukapera tikazoita ukauya chiremba akauya kuti rati zvamauya zvakanaka taonana. Musha wangu chiremba ndo vanhu wese vari panapa ndo makatitiunganidza saka sekutaura kwamakatiitira isusu ndozvatada kuti muchititaurirewo pamusha wese nekubata zvamakataura mumusha muno muchiitire pajekerero vanoti zvakanaka tazvinzwa ah, vakatanga kutaura sechiprofita chakatanga kubata kunesu takanga tiripo mapindire akaita kwatiri kuti ataure nyaya dzake akapa introduction nemasoko ese akataura tikati tazvinzwa pane here chandawedzera vana madziwa tikati aiwa hapana chandiri kunzwa chawedzerwa ko imi makomana pane chawedzerwa here zvikanzi hapana chawedzerwa zvandataura nezvamakataura mukekutanga zviri kuenderana tikati zvakanaka chasara ndechekuti muchitibatirawo pane tsvimbo yamataura kana kuti pane gona ramataura kana kuti pane mweya wechikwambo uri mumusha muno motibatsirawo vanoti a ah, apo ndakuda kunetseka tikati right pane nyaya yatataura yekuti pane munhu akatsika paguva mukati pakati penyu akatsika paguva pakati penyu pachena tiri kumba kwenyu nanhasi uno tabvunzazve wangu munin'ina akabvunza kuti ko sei atsika paguva apa makati muchatitaurira ndiyani zvikanzi nachiremba ndiwewe wakatsika paguva kutaura wangu munin'ina inini here zvikanzi e pada kukakavadzana muka kusada kupindirana uyo achibva unoti pangaite gakawa zvikanzi handina tsamba yekuti ndinga ndinozobata zvimwe zvinhu zvandisagona kubata saka izvo ndisina tsamba ah, ndinoti ini pangu pandinobata ndo pandirogumira tikati aiwa handiti mauya takudaidzai kuti mutibatire basa renyu mukati memusha ndo musha wacho vanoti zvakanaka ah, asi ndaive neumwe wangu ngaangopindawo pamberi nebasa achibva apindawo asumuka apfeka ane magemenzi ake apfekawo zvandiona eh, chandiri kubata pakati penyu uyo ane denda remunhu uyo ane denda remeno eh, tsanangurika tikati aiwa zvamaa kutaura zveurwere izvi handizvo zvataunganira mupi pano zvaparadzira vanhu kubva kuharare kuti muzotaura madenda ari mukati memhundu Dai huri urwere hune munhu anozvirapisa ega. Isu toda chiri mumusha muno. Gona rataurwa iri nemweya wechikwambo. Because iye zvinezvi akataura kati mweya wechikwambo iye kune mitumbu miiri iri kuda kutopara. Murume nemukadzi vada kutofa izvozvo. Zvitori palist. Zvakanaka tiri kuzvinzwa. Saka ndizvo zvatiri kutya kuti tinogona kuryiwa takatarisa iye zvambocherera mwana uyu. Ndizvo zvake zvakufamba sei. Akati aiwa ini ndagumira pano. Chiremba uya wechipiri umwe wacho hanzi mumwe wacho aibva ati ini ndagumira pano. Hawana kure kwawakazoenda. Akati aa zvakanaka zvamagumira ipapo. Tinokutenda. Saka maakuenda basa rangu mutsva muno harina kudii? Harina kupera. Izvo risina kupera basa riri panapa. Vakomana isu takati tichada kuti tinzwe mitumbu miiri mitatu pachiporofita ingava yekun'anga ingava kuri kuvaporofita tonzwa n'anga mbiri nenhatu togashira zvese tochiona achitaura chokwadi nechisiri chokwadi uyo aramba akati tichakupai mari yenyu yebhazi yekufamba kwamaita kubva uko kuti muchiuya pano zvikanzi hazviiti handina chandaita right mari yebasa ramaita kwanzi handina chandiri kuda ndaakuenda kati zvakanaka hatichakuperekedzeiba vakomana toita sei tikati tsvimbo panhambo vakomana chapera hapana mukadzokera kuharare hapana chinhu chinogadzirisika manzwa mamiriro akaita musha hazvina kutimirira zvakanaka tinokanutswa nekuti mumwe munhu adonha tinokanutswa kuti mumwe munhu aputsika mozoti imi baba makangu takazvinzwa asi hapana chatakagadzira saka tese mukuvairei kuita ngatitsvage pane anoziva kumwe pane anoziva kumwe tikati ah, hamene imi ndimi munombofamba maprofita akawanda ini ndoenda kuchechi uyo anoenda kuchechi uyo anoenda kuchechi tinonzwa kana muchechi menyu mune maprofita zvakanaka toita se asi hatichateedzi maprofita atinosenza nawo mukati memasangano edu totsvagawo kune wamwe pane anoziva nokuti pamutare ini ndakangonzwawo kunyazure kuti kune mumwe ariko akamboshandawo mabasa emumwe musha wandakanzwawo asi handipazivi kumba kwachiwa asi panonzi tikafamba kudai munokuziva here baba ndikati handikuzivi asi yandakanzwa ichitaurika zvekuti mukasvika pakati mukabvunza eriya yekuti pana anobatsira ari pano anogona kubatika ngatiende ikoko chokwadi takasumuka nemotokari ikazara rori tikaenda kunyazora tasvika kunyazora kuya takasvika unobvunzawo so tisingazivi kumba kwacho tabvunzawo panapa pana vatinonzi vanobatsirawo paeriya ine handizivi kuti vanogara kupi murume kana kuti mukadzi hatizvizivi. Kasi eh, vanobatsira variko vanogara nasuko asi vanobatsirawo zvakadini? Zvikanzi havanobatsira taa zvakanaka handei ikoko. Kana tadzirwa kuti ipapo tinosunga totoenda kure kana kwamutoko tinoenda toda kuti musha unake. Simba tadzika nemotoro yatasvika. Hatina kuziva kuti munhu watiri kusangana naye ndiye sekunga tisingazivi atori nedare one wamwe vanhu wanga ainawo. Tabvunzwa wanga afamba tobvunzwa vanobatsira kuno kwanza enda henyu pamba ndo wandinawo asi tiri kudzoka zvinhu izvi. Tava tasvika patamisa paya pamukura yedu tadzika tagara tagara paya wakadzoka vati ah, vanhu vaya vauya panapa waya ngawapinde mumba. Takapinda mumba tese imba yake yechibva yazara takazotomba right tiri kuda mauya eh, ndini ndauya muri waani ndoitwawo madziwa kana ndakwera ndoera bombo nzaa zvakanaka taurawo wake senemu yake zvatanzwa izvozvo zvikanzi kai ndoda akamira sababa padare renyu ndikati ndini ndakamira sababa eh, ndakapiwa fembo tikafembesana right ndakupinda mumusha menyu baba Zvandakupinda mumusha menyu, chinhu chekutanga chandiri kuona ndechekuti icho mumusha menyu mune gona ririmo. Takatarisana newamwe gona ndorambota hongu, handirambi, takambozvinzwa. Mune mweya wechikwambo uri mukati memusha wenyu, zvakanaka, hatirambi, takambozvinzwa. Eh, mune tsvimbo mumusha menyu tikati zvakanaka takambozvinzwa asi right kundiso yedu yekuti tisvike pakuwa kwedu pano izvi zvese tazvinzwa asi tiri kuda kundiso yekuti musha wedu umire zvakanaka kasi ndikuona muri kuchema tikati hongu chokwadi tiri kuchema takarasa mwana manje manje sondo rapera takarasa mwana zvikanzi ndiri kuzviona eh, chandiri kutaura ndechekuti iye zvino izvi musha menyu muda kukasika moda kukasika tikati zvakanaka kukasika saka tauya tiri kutokumbirawo kubatsirwa nekukasika kwacho ndikati ndikubatsirei ndikuda mari inokwana kuita mombe mbiri tikati a ah, zvakanaka apa mari yatanga taunganidza yedare iri kutanga riya ramai 400 yanga taura iri papa ndinayo muhomwe tikati vakomana nyaya iri kutaurwa tiri kuinzwa tese mai varoda vachi dare rinoda kuti 600 saka zvataa kuita zvinezvi hatingaremerwi ba nekuunganidza 200 isu tambounganidza 400 ngative tinotsvaga mari inoita kuti dare riride riite ripfuurire mberi taa zvakanaka tiri kubvumirana here vakomana vanhu tese tiri kubvumirana toita sei tinotsvaga mari newanina wangu wese wari tabvumirana mari inotsvagirwa Right, mari yenyu munoida sei mombe dzenyu idzodzo? Munomadzida dzese here kamwe chete muchisvika mumusha? Vanoti kwete, chandinoita ndicho kana ndauya mumusha menyu ndinoda kuteya. Kana ndateya mumusha menyu ndapedza kuteya ndozouya ndobata chinenge chabata chateiwa. Right. Mondibhadhara mombe. Right. Kana ndapedza kubata zvekumusha menyu zvacho izvozvo ndozoda kuzochenura musha wenyu kuratidza kuti musha wenyu ndasiya wadi wachena wanaka tikati izvozvo izvo excellent ndo zvatiri kuchema izvozvo nokuti kuchema ndiko takatarisira asi hatizi kutarisira kuchema ikoko Watauri muri kutaura kuti panoda kuchemwa saka mati izvo panoda kuti pakasikirwa zvakanaka tazvinzwa saka kana mati izvozvo zvakadaro zvinotirerukirawo panguva yamunombouya muchiteya tinenge tichitsvaga waimwe mombe mombe dzichide dzichikwana dzamuri kudaidza panoti zvakanaka tapedza kutaurirana saizvozvo takati wouya rini zvikanzi ndichasara ndichironga zuva rekuti ndinouyako zvarini asi tiri ipapo vakatsanangura kuti mune mweya yewatorwa mune mweya wemutorwa mune dare rewatorwa riri mumusha menyu wauyi oh. wauyi ndiwo wakadii zvikanzi waroorwa mumusha menyu kana mukumbi kwababa wauyi wakaroorwa ndo dare ratiri kutaura zvakanaka. Takabva ipapo vakapinda mumotokari vakati ndozvokufonerai siyai mafoni nhamba yenyu tikavasiya. Pashoti pandaakuda kubatsirwa nachangamire ndipo ndiri kusvika ndopandiri kusvika pekuchitipa wazouya kuzobata basa ravo wakabata izvo wakabata musha wakatizvo ndiri kuona dare rangu harina kuringana ba harina kuringana vatorwa hamuna ba vatorwa ndivo vasina kuringana imi wana madziva takuonai makakwana asi mo muno mundiani tikati baba wari kupi tikati baba hapachina wakaenda kazi ko mai tikati wana mai wakaenda tasara namai wari pano wani kazi wari kupi tikati wari kuharare havasi kunzwawo zviri nani miviri yavo zvikanzi tinowana kuno ndiye munhu watiri kuda kuti amiririre watorwa mukati memusha muno nekuti munhu akasiyiwa nababa wenyu mumusha muno ndiye anoziva zvaitwa nababa ndiye anoziva magariro anga akaita nababa saka tinomuda kuti auye kuno zvakanaka tikataura nemunin'ina zviri kutaurwa izvo mai wari kudiwa kuno tikati muona wada zvariini zvikanzi sondo rinouya ndigona kutowada kana mati wari kuuya sondo rinouya ndinowana zvikanzi ini ndakukutaura kuti tikati sondo rinouya semunhu asi kunzwa zviri nani hatizwa towanikwa ari sei condition kuti iye ari kuharare isu tiri kuno zvikanzi sondo rinouya ndiri kuwada pano Svondo rinouya riya chokwadi vanhu munin'ina akauya namai tikaonana namai wedu zvakanaka tikataura kuna mai zvakanaka mai tasara mukati memusha kubva musi wekutanga taona dare redu rekutanga riya iri nokuti miviri yenyu yatsita zvakanaka mukaenda kuharare takazosara tikafamba tikaenda kwatakafamba tikatora awa chiremba ava vakazotibatsira mumusha muno makabata zvavakabata mumusha muno asi vakati pane dare revatorwa risina kukwana asi ndoda mese muripo namai ndinenge ndichiwada kusvikira mai mauya muri pano ndiye vakatibatsira mumusha vakabata zvavakabata mumusha muno ava tikati haa zvakanaka imi vachiremba ava ndivo mai vemumusha muno ava vakasiyiwa nababa wari mumusha muno kuti aiwa ndinotenda saka imi wana madziwa chandinoda kutaura ndicho pane zvese zvandakaita ndakakutsanangurai ndikakusechai mese ndikaona zvandakaona ndikabata zvandakabata asi tsvimbo yangu iyi hamuna kubata tikati zvakanaka so tabatiswa tsvimbo bata nyapa bata nyapa bata nyapa tapedza kubatiswa tsvimbo eh, wangu munin'ina anonditeedzera zvikanzi ndiri kuonawo nishungu iwe zvikanzi yeshungu chokwadi ndinadzo ahorit zvisinei zveshungu dzako idzodzo vana mai pindai vana mai vakabva vapinda vabva vabatiswa tsvimbo vabatiswa tsvimbo vabva vabatiswa tsvimbo wese waroora wese iye wangu mai vabva vabatiswa tsvimbo zvikanzi chimbogara nyama Pavagara pasi apa vanhu vapedzisa wanga wasara kubatisa kwazvanzi right ndapedza nemi wana mai saka mai ndakuti igara nyaka nyaya iripo ndeyekuti chandiri kuona ndechekuti mai makatakudzwa izvo makatakudzwa imimi mai hakuzi nekuda kwenyu kana mukanzi muri kunongedzwa kana mukanzi manongedzwa kuti muri muroyi mai hakuzi kuda kwenyu makaremadzwa nevabereki wenyu Pamuri kukonana after all this problem background anayo saka pamuri kukonana iri ndepari patiri kukonana manje ndo pandiri kutaura manje pekuchiti izvozvo makaremedzwa nevabereki wenyu ndakudawo vabereki wenyu kuti wanga wari pano ndivarondedzere dare riri panapa iri mweya wechikwambo wamakapfekedzwa makanga uri mukadzi wemunhu mukaroodzwa muri mukadzi wemunhu saizvozvo saka iye nhasi ndiri kukumbira vabereki wenyu kuti wauye pano vana sekuru havana kuuya ndiri kuti akabata ndimai ndizvo here ehe kuti akabatwa ndimai kuti wane mweya wechikwambo ndizvozvo saka mai muri kuti kana chiri chikwambo chikwambo ndechokumusha kwake kana chemusha chikunzi ndechokumusha kwawo saka inini mutamba chikwambo chisiri chenyu ndipo pakataura chirembazve pandiri kuda kutaura chiremba akati raikiye zvino izvi ndakuda kuti munge munodaidza vana sekuru wauye pano mai munozviziva zvandiri kutaura izvi zvikanzi aiwa inini ndakanzwa kuti baba munini ndiwo akaita kunyangadza maoko zvikanzi handisi kutaura baba munini mandiri kutaura baba wenyu wandiri kuona wakashaisha maoko saka imanga makunzozvipira imi ndati patatanga kuti mai vakabatwa mai kana abatwa the next thing chakudiwa chakuda kuti mai acheniwe ndozvamunotaura ndizvozvo. Saka argument yenyu iri pekuti here hamusi kuwirirana namai kuti muchenurwe kana kuti chii chiri kuitika? Namai tiri kuwirirana. Saka chikunetsa chii? Chinhu chaita ndechekuti chiremba akatidaidzai vana sekuru tichenure mai tobvisa mweya uri papo uende kumusha kwavo. Saka vana sekuru vauya? Wakaramba kuuya musi wekutanga. Havana kutombouya kutoonana pano. Nhasi wauya. Ndopata manga makambowasuma here kuti kuti vana sekuru kutotuma nhume kumusha kwake kuti vana sekuru tine dambudziko kumusha asi dambudziko rakabata chii rakabata mwana wenyu Baba changamira. Ndinoda kupindura ipapo. Ndinoda kutopindura. Ndichocho chaicho. Ndicho tinoda kubatsirwa. Kana muine dambudziko naye munonosungwa musha kwake. Ndopatakatumira vanhu vakaenda baba. Aiwa. Imi makatumira here kana kuti nesamunhu? Nokutotuma nemari iyi endai munotaura kuna ana sekuru kuti vana sekuru tiri kukumbira vanzi namadziwa ndiri kukumbira kuti musvike kutanga nyaya yenyu maizvi nana sekuru pamakambodaidza kubva kuharare mai muchinowapinza mumatare hama dzake makazitaura here kuti kupinza hama dzehama yenyu matare ah, handina kuwataura nekuti ndaitogadzira zvemusha wedu ndosaka tauya kuti tibatsirwe isu totikubatsirei bambo pamurikukanya makakanya takakanya mukamhanya wana sekuru anongomira kuseri but dambudziko harisirei ndizvo mataurira munhu kuti dambudziko harisire musha menyu harisirei ndizvo Vanhu vaiwari now. Dambudziko iri harisiri renyu, risiri remusha menyu. Sei riri kuuya kunetsa mumusha menyu? Ndimai vakatorwa vari mumusha medu. Tinawo mai mumusha. Mai mukadzi wababa. Mai iye wacho vane dambudziko. Mai andina kumanya ndambudziko muroorwa. Aiwa. Eh. Ndimai wabereka isu. Ndizvo zvayo. Akati mai wenyu. Ndimai inini. Ndimai inini. Baba wangu vana vakadzi five. Eh. Baba mai vakadzi five. Andisika uyu ndimai inini. Ndimai. Ndimai. Mai ane kumusha kwani? Kwani. Andisi. Maproblems amai ndiwo ari kuafekta inini. Ndizvozvo. Asi zviri kuafekta inini zviri pana mai ani zvenyu mane kumusha kwani. Ndizvozvo. Ndozvandozvika. Kana imimi muri kuti imimi mai zvekumusha kwamai ndozvikuya kukutambudza imimi. Because imimi munofanira mutambudzwa nehanzvadzi yenyu imimi yakaenda ikadzoka. Alright. Ndizvozvo. Hamutambudzwi nemukadzi wababa. Mukadzi wababa ane musha kwake. Ane kumusha kwake. Saka sei ndopane mubvunzo wangu ndekuti sei kushaishwa kwemaoko kumusha kwamai kuuya kuita dambudziko kumusha kwenyu kwamukwambo. Ndo zvakatsanangura chiremba izvi zvakudawo saka zvakati ndokudai muri pamwe chete. Ngatimboisira chiremba. Ngatimbotaure chiwana. Sei ngozi yekwatezvara yakuya kunetsa mukwambo. Dai mamuudza kutaura kuti mainini ka anga asikarovi. Mai kana anga asikarovi, mai anga asikarovi. Hama dzacho dzochitaurirwa dzokutaura zvesho mwana anga asikarovi. Ndomataurira achiremba. Ngaadzoke kumba mwana udzoka kumba woitirwa zvinoitwa kumusha kwake. Ndinotenda mambo. Kwake. Saka imi kana muri mimi zvikutokunetsai mumusha menyu ndezvekwana tezvara to me it doesn't make sense. Pamusoro yemambo ipapo ndiri kutenda nemasoko emataura ndo masoko achiremba kuti mai masingarovi asi murume wenyu aizvigona achiripo mupenyu aigona zvaaigona asi iye zvine zvaachazvigoni nekuti hapachina anozvigadzira hamusiwe kurova Pamwe munhu kana asikaroorwi haadii haaroorwi. Ndizvo. Saka zvekuti azi munhu anotaura azi mambo baba anga aripo akari kuzvigona akari kuchipika. Ndizvo zvino. Haazvigoni because kana munhu asikaroorwi haaroorwi. Unobudirwa. Ati saka in other words what you are saying munototaura imi kuti wana wamainini wese wari kumusha menyu havasi wari kwenyu. Wana wengozi. Ndichazviziva. Waripo wana. Wana. Wana wamainini wacho waripo. Wari saka munototaura kuti haasi mwana wemusha meiko? Isu tonipiwa musha mwana wababa. Ah. Izwaika baba. Ukaroora mukadzi wengozi. Wana waunobereka hawasi wako ndewengozi. Saka tauya mambo kuda kubatsirwa nemi. Saka ndiro dare tauya kuti tipinde mudare tibatsirwe. Kuti mimi muda mune anza yenyu kare. Asi muda kupusha ini kuti kubatsire anza yenyu. Kwete mambo. Tikuti isusu chinhu icho bhuu apa. Ende ndichandoziva kuti kakawanda postori nen'anga zvavanotaura asipo ndiani mhosva. Asipo. Kakawanda kacho asipo kana tasara ega ndiye ane mhosva. Ukada kuona mukaenda kun'anga kana mapostori munosvika motaura makakwana here? Wazi hatina asipo ndiani? Wazi baba munini wekuVictoria Falls. Ngaatiuye kwamunini. Hatunge asi ndiye watotonya kuti asirike. Mazviona baba? Tiri Mai ava ndiye ega sana. Hakuna kumai ari. Ende me effect yekuti ndiye ega sana. Saka matambudziko ese ana mai ndiye. Because baba wenyu mimi haangambogari nemukadzi wari kuziva kuti mukadzi uyu haaro. Wogara naye wobara vana. Wopa vana iwawo mutupo wake misenene yake. Hakuna zvakadaro. Kubva kutoti kunyeperwa nachiremba. Ah, handisi kunyeperwa nachiremba. Ndiri kuti imimi chiremba wamakataura naye i1. I2. Wakataura zvimwe chete zvakafanana. Ah? Wakataura zvakafanana here? Ah, wekutanga akangoti achitaura wekutanga akangoti ndiri kuona pana Nyachide mukadzi wababa wenyu aripo asara Nyachide wababa wenyu. Murikuona? Nyachide. Nyachide wadii? Right. Mukadzi uyu haana kumira zvakanaka. Mukadzi uyu akaipa. Tikati haana ukaenda pan'anga ushe. Kana munhu achinzi akaipa ikunzi ane nyaya dzeuroyi dzechii dzinosanganisana zvakanaka. But imimi kutaura kwamunoita kuti munhu uroyi haatoroorwi ane nyaya dzekumusha kwani kwake. Ndizvo zvandiri kutaura Saka baba kuti inini ndikusaidi asi mashoko ari kubuda kubva kuna zvakataurwa nenyanga yekutanga nezvakataurwa nenyanga yechitu zvakasiyana. Endai kune imwe n'anga. Ndizvo zvatatiri kuda. Kana kutanga imwe kutanga dzimwe nyowani. Dzimwe nhatu. Mozwa kuti nyaya yakamira sei. Andizvo baba. Ndizvo. Imi mwanatezvara vanatezvara. Nyaya iyi makamboinzwa here kumusha kwenyu kuti tesha haruwa? Nyaya handina kumboizwa ba. Ndiri kutanga kunzwa zvinhu izvi. Ndati ndinozi Langton Kamati. Saka because nyaya iyi iri kumusha kwenyu, I would suggest chekutanga imi mwana chimbofambai mega sana kambati nehama yenyu. Pamusoro imamo. Musati maita zvekutonga muri kutikiridzwa nemukwasha kuti endai muite zvakati. Pamusoro imamo. Yes. Nyaya iri shuwa takaizwa ichitaurwa kusvika iwo wacho takatuma vanhu vakauya shuwa kuti mwana uyu tamubata aine zvinhu zvine mweya wekutambudza pamba. Mari iyi tatumwa kwazi uya ino isaka tatuyewo mukwambo namukunda wedu ngauye pano titangire pano pakabva muteti tochitanga yemukubva ipapo kuenda mberi ndosakamirira namnasi mukwambo asanda moyo ndakusangwa naye wese. Saka zvatakuti zvakadai. Ikoku siko kune dambudziko. Dambudziko riri kumba kwanatezvara. Imi maifanira kunge makakumbirwa nezvatokumbirwa kuya kumba wenyu, motaura dambudziko racho renyu masangana natezvara. Mwana tezvara ndiwo vaifanira kuenda pamberi munyaya dzekufambira nyaya iyi. Kumba kwavo because ndiwo waroda kuzviklina, ndiwo wamasvipisa imimi, saka vanoda kuzvichenesa. Asi hakucheneseri mumba menyu, wanocheneswa kumba kwavo. Saka imimi Ndinonzwa mama. Tatai process. Ndinonzwa mama. Endai kwanatezvara. Maenda kwanatezvara, handiti? Kana vanatezvara vakuitana ndiri kuno, ikubatsirei nekukupa iwo wamuwana, handiti? Vanatezvara ndo vachataura kuti mukwambo takurweswa, mambo ati pechi watidini, watibatsira. Ndoti kuti iwe mukwambo utore vanatezvara kuti dai manaka kuti vati wapinde pasi pekuda chiwanhu chedu hachigoni. Ndinotenda mama. Handichazivi manje ipapa. Chivanhu chedu, mukwasha haukwiri chikuwa chacho. Ndinotenda baba, handizivi because kuti nyaya iyi ichapedzisira yakuchikuwa, asi mukwasha haukwiri chii? Haukwiri chikuwa chake. Ndanzwa mama. Pandi Pamusoro imambo, nyaya ikuona kwangu, ndinoitwa Miriam Madziwa. Nyaya ikuona kwangu, wakatumwa kwana bambo wakasvikawo neimwe statement, wachibva kwana bambo wakauya neimwe statement kunoko, zvabva zvaiteka kurwisana wakutezvara nani nemukwasha wakasvika futa neimwe statement isiriyoba. Ndokuona kwandiri kuita nyaya iyona. Ndosaka ndati inini statement, whether dzakanaka kana dzakashata, endai mutange one, mugare pasi pamwe chete, mutange muende pane nyaya chaipo chaipo, because already zvamakatoita kana matomudare muno zvinoreva kuti makatoaccusa tezvara, because now mukabata mukasvika mukanzi handi zvekwatezvara ndezvedu, muchaita sei? Itori mhosva. Mukasvika muhama handi zvekwatezvara ba Ndezvekwedu. Ngezvenyu, handiti? Muna maita kwakuma. Mai ndewedu. Kuti muna mai wamanongedza, muchaita sei kuna mai? Idambudziko. Pamusoro imambo. Chekachireta nako. Kana watenda zvebambo mako, Utochapa. wotochama bambo, ngosaka chama ka chinokudezi. Pamusoro imambo, chiremba uya pamba takamutora zveshuwa, takati hatizi kusiya vana sekuru vari vegaba, tinenge tichitobatsirana navo. Kana pane zvinoda kutonetsa kuti vana sekuru, isusu vamadziwa tinobatsirana nasekuru kutodzinga kuti mweya wepo kuti ubudewo mukoko. Takati tiri pamwepo, asi chiri kutinetsa nyaya yauya kuno kusekuru. Izwai tete. Tete, izwai. Imimi ana natezvara hamuna kutupa umwe chete, saka hamuombereri mweya wekwanatezvara. Mungodi kuona. Muneombera sei? Muneombera sei? Pamari chete. Mari. Kwekurubatsirana kuti kana iri mari tobatsirana. Ndosaka ndati ipai nyaya kune waridzi wenyaya. Ati waridzi wenyaya ndo vachakutaurirai zvekuita, ndo vachakutungamirirai. Haikona imi. Imimi torai back seat. Anzwa wana tezvara uite zvaunoita, wozokutaurira kuti wakwasha dzakukudai, ukuudzai, because munhu wamuri kunongedza mwana wavo, chamuda kubatsira ipapo, chamuda kubatsira, muda kubatsira, makambozwei chamuda kubatsira? Ko kana pasina chida kubatsira, iyi matoredi kuda kubatsira, muda kumbobatsirei? Pamusoro imambo. Mirai bambo, musafambe fambe muchifamba famba muchitsvaga tsvaga zvisinei nemi. Dambudziko renyu, muri kufamba famba muchitsvaga tsvaga zvisinei nemi. Mazwa bambo? Tiri kunzwa mama. Tsvagai zvenyu zvana tezvara, siyanai nazvo. Ende mamiri akatoita izvizvi zvino. Nyangwe mai akazi akatakura. Imi hamudzingi mudhara. Mukadzi wababa. Mukadzi wababa ndimai hamudzingi mudhara. Asi vanokwanisa kudecide nekumutora kana kumubatsira ihama dzake. Vabereki wake. Ndiwo anomugadzira. Ndosaka ndoti musanyanye kupinda pinda maningi munyaya. Siirai varidzi venyaya vari mukati mechii. Imi matovataurira zvatodini? Because chandinoziva inini munaona pakati penyu muri kumhanya mhanya imimi munaona because umwe uchabatwa kuti musha imwe ndiyo uri kuvhiringidza zvinhu vachida kunyeperawo munonzwa masoko angu imi muri kumhanya mhanya imi musha umu umwe wenyu uchazi dzvii mukazoshaya kwekunyarira Ndikuwedzera vatangamiri pamusoro. Mama, ndaida kungobvunza kuti ah, munoti mai ava ndio mai venyu vasara vana mai vakabereka varume venyu. Vana mai 5. Vana mai 5. Vasara 1. Vasara 1. Ende 1 ngeyachine. Mubvunzo wangu wanga uri wekuti Imimi mama munombovamutsawo here mai ava ushamwari hwenyu imimi namai ava mupane vere pamunovati mama mamuka sei mama maswera sei vachiramba vanyara tisingatoiti kutofonerana nyangwe izvozvi paine nyanga tinotaura tese mavaripi mwana mwana uyu ihanzvadzi yangu mama ekulipi nekuda kwemiri isingaiti zvakanaka ndozvinaro asi vakata 3 weeks back akauya iti zvekwamadziva ndakuzvifonera ndauya hangu pano kuti ndingogara ndizorore isikati hatikudzingi chekai cheziva kuti dai kuti mukadzi akati akaenda wanoonodii vanoteera kuti ateera munhu uine hataiva tataona nhasi vakatoita ezvezvi kuti andatoda care Kwane nguva yakadini kwa? Ari. Au magara naye kumusha. 3 3 years. 3 weeks. 3 weeks. Eh, ati au. Apotera. Anoti apaoneka. Saka ni kuti mai wai. Baba pamusoro ichana. Ndomusati madhera. Ndizvozvo. Mai wakauya ndakarara. Pamusoro ibaba kupindurwa wakapindura. Munoda kupindurwa. Ndiri kubvunza kuti muri kuti uripi? Ndizvo ndinoda kupindura baba. Mai wakauya ndakarara ndiri kurwara. Waine wanin'ina wavo vachiti kwa mwana taura kuna baba wako kuti ndauya kuzooneka kuna baba Madziwa nekurongedza midziyo yangu nembatya dzangu ndibude mumusha muno. Mai zvaita sei? Chii chanetsa? Kanzi hapana hangu mwana. Hapana. Nyaya iyi yakakura kudarika zvamuri kuedza kutaura. Because in as far as nyaya yemamiriro yakaita mai haasitori mumba musha. Eh, haisi Because kana akarongedza midziyo yake. Watoenda. Kana akarongedza midziyo yake ndakakuoneka iyi. Nezvino zvake izvi zvakadzoka nazvo kumusha kwake. Midziyo yasati yabuda. Imimi munoti here kutora midziyo. Ndozvamunotaura. Wakauya wakati ndauya kuzorongedza nekutora mbatya dzangu. Ndoizwa ipa muri kubvunza. Ndati saka munoti here nyaya yenyu yemawinga muri muchacha ndeyekuti vanonoka kuuya kutora midziyo. Handizvo baba. Ini ndandida kuti As far as tibatsirane we are nana concerned, baba, tiri kuti isusu mai izvozvi zviri mumusha menyu hadii hamu uri kumusha kwani dambudziko renyu richirimo here mumusha nana sekuru. Zvabva mumusha. Zvabva ati kune 3 weeks abva mumusha dambudziko richirimo here Dambudziko richirimo baba rekuti mai ava tichinawo ngewedu vane mhuri dziri mukati memusha ende nemusha zvaitaura chiremba Nyaya yedu baba hati yekuti ba tiri kuti tiri kuti ngauye atore zviro tiri kuti mimi Dambudziko renyu muri kuti imi makafirwa mumusha and the reason why makafirwa mumusha Is because of zviri panani ana mai ava. Ndochiti izvo mai vaita ane 3 weeks waakumba kwake. Dambudziko renyu richirimo here? Eh, tingati eh, kuona kwemaziso edu ngokuti namai taa takagara zvakanaka hatina kumbonongedzana namai kana naye vana sekuru ndipeiwo ndipindure kana kupindura ndini ka eh, dambudziko richiripo baba nekuti musha macheno Kana kuti musha wavo hauna kuchenurwa, musha uda kuchenurwa sei? Sematauriro akaita chiremba. Uda kuchenurwa sei? Handizive chiremba. Kuti anochenura sei? Akati ndinochenura musha. Nekuti kuita kwese kwamaita mapedza kundibhadhara zvinhu zvangu ndaizvo. Asi chasara ndichenure musha. Ndaikumbira chiremba kuti Chiremba wacho iye uripi? Hatina. Handina kumuona. Asi mama ngakupa kuti muuye. Ya because inini ka munokuruza ndiwa. Chinonzi kuchenura musha chii? Handizivi maitire anoita n'anga. Kudzinga bvuri kana kudzinga mapera. Inini chiremba pakaenda kuona yazora ndikuya zo. Mbuya. Mukadzi. Mukadzi. Mai mbuya mutambirwa. Ndiye. Mutambirwa. Ndizi kunyazura. Kunyazura. Anomwa doro doro. Aita basa. Ah, doro handina kurona kana variwo handizivi kana ndichimwa. Panguva yebasa ravandi. Chimwere mukadzi mbuya vanotaura mudhuri. Ndana Unomuziva mbuya ndiye Asi kuti baba munovanamata chechipi namai? Ini ndinonamata Jerusarema baba. Kumaprofita, kumaprofita kwamunoenda, munoenda kumaprofita munozvidzidzira here zviprofita? Mati? Zviprofita munozvidzidzisa here zvinogara zvine mamuri? Ndizvo zviri mandiri. Saka mune mafambiro amunoita nedzimwe nguva ne? Handina. Ekuti muno mukaenda pamuprofita, saka muprofita akaenda muprofita akaenda muprofita handiti zvaunozwa. Saka zvamuri kuzwa zvazvo ndizvo futi zvavakumai zviri kubva kumaprofita izvi. Imi muri kuda kudzeka here? Question yangu ndeyekuti question yangu ndeyekuti kana mwana akadonha mutsvati ndobva afa chinoda kuchenurwa wachi akambati mwana akadonha mutsvati aibva afa ndizvo Ndizvo. Saka ndosati kubvunza kuti chinoda kuchenurwa ipapa apa chii? Handizivi. Unoona zvinoitwa papa panonzi pari kuchenurwa chinhu, it means pane chinhu chakaitwa chiri illegal. Ona, pane chinhu chiri illegal chakadi chakaitwa. It's either munhu akaurawa. Ati, Right. Kana munhu aurawa, it means kuti kana kuti ropa remunhu munhu aurawa panosara ropa kapa. Asi ropa riya pane zvarinoitwa. Ndokurichenura. Kuchenura nzvimbo. Saka inini ndopanoedza kubvunza kuti muprofita kana akati musha unoda kuchenura ari kuti chii? Kutadza kuunderstand ipapo. Kutsanangura kwake vanoti izvo mai wangu ava pakunga vari munhu asi anga ari atova mukadzi wemunhu akatorwa nababa saizvozvo kuva mukadzi anga akatotorwa kuripira ngozi saka ndikuwapo kuti ava anouya mukati memusha uyu atouya nemweya waya wechikwambo chiyachi ndo chaakupedza vanhu vemusha uyu ndokutaura kwacho kuti mweya wechikwambo chiya ndiwo wakupedza munhu saka ndo mweya wari unotoda kuchenurwa. Chandikuedza kutaura andinoziva. Saka ndo saka zvatikuita ka tendai mumiri panze pana mbuya. Yes. Mese tinoti pedzi tinyatsozwa kuti nyaya iyi ikunziwa natezvanoda kuziva chokwadi. Vanatezvara kuziva chokwadi kuti imi pamakaenda vanatezvara vanga vari kwei? Ipo papa handina asida kusana kutevhara kuti ndiwafose zvinhu zvavasiri ready. Mwana agara handisida kuafosa vanatezvara. Yes, because chawana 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 kuprova chiya mwana wava kumba kwavo. Plus chumba chimwe chinhu chandikuona mai ava kudara very sorry musarwire grudge rana mai. Ah, baba mukudzoka masure baba isu tinotodanana nana mai wese kubvira vari Ndiri kuti bambo zvakafanana nekupa mukadzi gupuro. Wamupa gupuro mukadzi wagara mumba kwake. Wobva wamuona ine boyfriend. Wouya komangaro dare kuno kuti ndaona mukadzi wangu ine boyfriend. Achiri mukadzi wako here? Achamona ndizvo. Asi chii? Saka hausina marume ekuita sei? Ekumusunga ekuteera zvauri kuita nekumusungisa hausina. Saka ndosati pa example yekuona. Mai vakauya akaoneka. Ati akati ndaenda. Ndobva totakura chii? Zvimwe zvacho zvese nziyo yake ndobva adii? Ndobva aenda. Yasara michii? Mishonga. Asi iye haasiri chii? Asi. Saka imi muchamakuteera kumba kwake kwaari kuti uya kudare tinogadzisa zviri pauri. Ichachi mai Mambo, pamusoro ndipindure ipapo. Imhaka yedare isina kufamba. Nyaya yakadai yakafamba muna July. Sorry, mambo. Sorry, mambo. Ndinofunga zita. Chapungu Sipiwe, ndini mai wemwana mufi. Saka ndofunga pakapedzwa dare rekupedzisira rekupedzisira irori razonzi ndaizokumbira warisekuru. Eh, mama tatisugara hedu navo pamba sigara kwese taigara navo kubva kushaya kwaita mwana wangu havana kuzogara pamba semunhu akanga ine nyama dzaingodaro so aipota so uya kumashure wana uzenge wachiuya pamba wakuenda ndaive muspeya mangu inini same day iroro tabva padare anonditi muroora wakauya padhoo nepaspeya ndokunditi muroora ufunge zvinhu zvatauhwa nachiremba izvi hazvina kuitwa nababa wangu asi nababa munini ndo mashoko akandiudza amwene wangu. Ndakagara nawo zvakanaka pamba tisina kana chii kana kuwabvunza nhasi uno kana ndofunga kana kuhanzvadzi dzawo wanogona kutotaura handina kumbotukana nawo inini since 1981 ndichiroorwa svika izvozvi ndini muroora anga ari pamba pakati pana amwene washanu kusvika nanhasi ndipo ndiri ndo mashoko akangondiudza amwene wangu. Ndosaka ndoti in other words zvamurikuedza kutaura mutoti amwene wakabvuma kuti pane zviri papi pakati saka ndakutodii hangu ndobva ndachide kubvuma kana akadaro achibvuma kudaro saka tiri kudei pana Izvo pandiri kutaura ndikati inini dare riri tisaripota muna July. Mwana akafa muna July. Tikaripota nyaya panapa kuna sabhuku ndorikanda muna July. Right, kubva July kanzi iri kupinda musi wa 6 6 August hakuna kusvikira nhasi ndichizofara marumwe ndichifonerwa nemwana baba mambo wati izvi dare renyu rakupinda manda richapinda after week zvinhu ndakatofara nazvo ndichiombera mambo ndikati mai wakuombera wakuoneka asi dare risati rapera. Mirai panze mbija just a few minutes. Pane zvandiri kufunga kuda kuita. Mirai panze. Mirai mwese makadaro.